Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow television. Nasi ndava good news. Kana une business raunoita imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri ku advertise mahara tine ka promotion sezvo takapinda 7000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga ma latest. So ndisinganyanye kupedza nguva. Kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanye kupedza nguva. Let's get into today's story and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. But today ndine ya grant ndichakuti munzwisai audio yehama ya grant ichitaura zvakazara. Tiwani update rakazara pana tiwani ma details tiwani ma V11 ari kupisa jura noma uchimaona pana. But please kana wapedza kuona video iri utaure zvaunofunga mu comment section pamusoro penyaya idzidzi dziri kupisa zveziso dza grant yepaZengeza yogara muceiling for 10 years. Zvinhu zvakaoma zvineremega audio zvinzwire mega audio achona munzwe zvakazara but usakanganwe kusubscribe usakanganwe kulike fire. Morning. Iyo iri kubuda yekuti grant was on the wanted list chichichi iyo musaitedzera ndeye kunyepa iyo. Wait until taenda kumapurisa yazobuda report itori right from closest family tinova isusu hama dzake. Grant haana kumbouraya munin'ina wake. Brother yake yakafa yakafa gore ripi zviya. Uyu Grant angakasobva kudhara ku UK pakazosara pachifa munin'ina wake. Munin'ina wake akafira ku UK, Grant atokuno kudhara. Saka izvo zvokuti sekuru vakarohwa neBP vakafa nestroke, sekuru vakaita stroke 1992. Sekuru vakata stroke 1992. Saka all along vaifamba one side vaifamba necrash, sometimes vaifamba newheelchair. And then sekuru vairwara, sekuru kurwara cheko vairwara. 2021 we went tichinoona sekuru. Mirai ndikutangirei pekutanga pakatanga kushaika 2018 pakashaika sekuru vangu ini vanobereka baba vangu because my siblings. Sekuru vanobereka baba vangu na sekuru ava vashaika vekuzengeza ndibudewo. Avashaika is second from last born mumbama na sekuru vangu was third born mumbamavo. Saka pakashaika sekuru vangu nemukwasha wavo because mumbama vangu vakazvarwa vaine musikana mumwe chete vaiva tete vavo. Saka pakashaika sekuru vangu nemukwasha murume wehanzvadzi yavo. Takaenda ikoko kuzengeza kuti tinotaurira sekuru kuti kuno kumukoma nemukwasha kusisina. Tikatora almost 2 hours tichirova gate kuti vativhurire asi havana kukwanisa kuvhura because aiziva kuti munhu anokwanisa kuuya kuzotivhurira gate ndikoko since sekuru vakastroke. Tikaita zvekushedzera rufu nepajiraho kuti sekuru tati tive tichikuudza, taishauta nendebele. Sekuru tati tive tichikuudza kuti mukoma wako nemukwasha wako hakuchina vakashaika, saka ndo vatiri kuenda kunovika. Asi apo ndaidedzera ndichiti sekuru kana uchizvinzwa kambaira uende paketen unobata keten tizvizive kuti urimo. Asi nyaya yekuti sekuru time iyoyo vanga vakutorwara isusu tisiri kuzviziva vakaenda kunowaridzirwa pabed. Bed yacho yanga iri kure nehwindo saka vanga vakawaridzirwa pasi pasaiti pebed. Then we went kunoviga sekuru vangu inini vatadzoka asi tiri worried tichiti tinofanira kuenda tinotsvaga sekuru. Isu taitosuspecta kuti either vana vacho vakatochinja sekuru vakavatengera imba kana na borodho kana kuti vakavaendesa kuhome kana kuti vakafa gogo vakanoviga sekuru vasina kutudza because sekuru vaiwanzotaura kuti kana mukaramba mukarega kuuya muchindiona ndichafa mukadzi yagondiviga musingazvizivi because gogo vanga vasingatodi munhu tsamba pavo wanga usingasvii kuchipinda waitodedzera vakada musi vanenge vabvumawo kukuvhurira igeti movhura musi unenge vatiwo sekuru vasiya vasina kukirwa dho vaitseya netsvimbo yavo kusvika vasvika pageti motaura nepageti ivo sekuru vari mukati ivo vari kunze. Saka akasvika time yekuti sekuru akazosvika pakurwara zvokuti
vanga sakwanisi zvokuti vanouya kugedhi vachifamba, asi kana vari mukati vakirwa dhoo vaikwanisa kuvhura curtain nehwindo vodedzera muchitaura vokuudzai kuti gogo wenyu vakaenda kuchechi ava ndiri mukati muno ndakakirwa, tochitotaura zvopera zvakadaro toenda, nekuti nini sekuru vangu baba vabangu vaigara Bulawayo, vaiti pavanouyira pese vaiuya toenda ndovaperekedza kunoona munin'ina wavo. Saka tatisinei zvokuti tavhurirwa gedhi nagogo kana kuti hatina, taitotaura nasekuru vacho kana through the fence. Chedu chaitifaza nechekuti sekuru tavaona kosi gogo unhu wavo taiuziva. Saka isusu chataingochira nechekuti vachafa sekuru vagovigwa tisingazvizivi, hatina kuziva kuti sekuru vachasvika pakufa vagoora. That extent hatina kuiexpecta kuti ingaitike, taingofungira kuti ivo vachangoviga murume wavo vega nekusada hama dzacho. Saka chaitika nechekuti takazoenda kurufu kwevanhu vatadzoka, vatazoti tadzokera futi kunodaidzira sekuru havangavhuri dhoo. Tikati hatodini, toenda kumapurisa, toenda kuzororo tinotsvaga kuti hapana munhu akanzi Mashasha here akambovigwa panapa. Then ndo pakazoita COVID. Then 2021 ndo patadzokera, apo hanzvadzi yavo ane murume akafa pamwe chete nasekuru vangu anga azofawo because tete avaigara kuUK. Ndo patadzoka chiti hande tinovaudza futi vatarova gedhi tikatakuenda kumanext vanga asingadi munhu anoenda kunext door. Titori busy kutaura kumanext door tozonzwa gedhi ratovhurwa, ndakutodaidzira kunzi uyai vavhura. Tasvika papasi tagara pasi, gogo makadini ndiri right, vaive munhu wemarafu, ko sekuru vari sei vari right. Ndaikumbira kuvaona zvikanzi vari right hazviti vari right hazviti. Isi gogo tiratidzei sekuru, toda kuvaudza shoko rerufu takazvinzwa. Tikati aiwa isu taida kutaura nasekuru kuti tivaudze kuti mukoma vakafa, mukwasha akafa, izvezvi hanzvadzi yafa, zvese zvari kuzviziya. Ndikati nini vamwe vese takavanzwa kudedzera kwatakaita pajirawo tichiti sekuru mukoma vavo vakazvinzwa kozi vanga varimo mumba. Vavazoona kuti ndikati gogo handibvi panapa ndisina kuona sekuru. Saka inini time ndava ndine murume wangu nababa vangu namai vangu. Saka time vakanditi iwowe uya kuno, vakadedza nezita rangu zvanzi uya kuno, bva ndati ndisimuke ndiende kwavanga vari. Ndo saka inini tese takangofungira mwoyo kuti pamwe toda kunoratidzwa chitunha chasekuru, kana kuti toda kunoudzwa kunzi sekuru vafa. Ndakatoenda ndichitotya because paitotyisa pamba pavo, pavandinangisa kubedroom kwavo ndichitotya. Svike mubedroom mavo sekuru vakaradzikwa pasi, sekuru havachagoni kufamba, sekuru vari kurwara, asi vaigona kutaura. Ndopandakati saka that time yatakadedzera sekuru vakatadza kukambaira kuti vanobata curtain zvavaisiita kare kuti kana vakakirwa vaienda pahwindo vovhura hwindo votaura nesu. Is because sekuru vanga vari kure necurtain, asi kudedzera zvatakadedzera vakadini vakazvinzwa because vakati ndakazvinzwa. Then sekuru vaida kuedza kutaura nemwana wavo baba vangu nesutu kuti pane zvavaida kuvaudza, asi vaida kutaura nelanguage yokuti adzimai havanzwi. Saka adzimai angoramba achingotaurai zvatinonzwa, kusvika sekuru hatina kwanisa kudini, havana kwanisa kutaurira mwana wavo zvavaida kuvaudza. But sekuru muromo vaingogara vachiti kana mukasandiona munowana ndafa ndikavigwa, garai muchiya kuzondiona. Then vakadaro tasiya sekuru vachirwara, tese tatowariti tapiwa phone number yavo, taiza kuvafonera mangwana. The moment vakangoziva kuti tisu vatibloka. Kudai tazodzoka futi ndaivawaridzi ndichiona machingodzokera kuti arega ndinoona sekuru, at least ndikangonzwa kunzi varipo handabasa chero ndikasavaona, asi taidedzera tisingavhurirwa. Kusvika baba vangu vakazosimuka vakaenda kupolisi vakanoita police report. Vaita police report kuZengeza police station, vakanzi endai kuSt Mary's. Vakaenda kuSt Mary's, sekuru gogo vakafonerwa vakaudzwa kunzi hama yenyu panapa iri zvikanzi hama yangu ani, zvikanzi akadai ati anga achida kuona sekuru, zvikanzi adi kundifonera, zvikanzi anogofona sei ini mugedhi hamusi kudaira mafoni munokata, zvikanzi vanofanira kuita appointment kana vachida kuuya kuzodini kuzoona. Vatoita rafu papaya. Saka patazodzokera futi tichedza kuti pamwe tikakumbira kuti polisi iedze kupfaza since tiri waridi nemurwere watakasiya. Tikatoenda nemupurisa pamba pacho, mupurisa akatenderera akaenda kumanext door akabvunzawo akatonzwa statement yataimudza ine zvakanzwa panext door zviri semufanana. Ndobva handidzokere futi kuSt Mary's munovaudza vanokwanisa kukupa itax force inoya ichidini ichipfaza door. Uyu vakati isusu hazvisi masimba medu because imba ndeyavo, vane right yekuti zvanoda neimba yavo endei kumaloya. Saka isusu titori muprocess yekuonona mahuman rights lawyers, tikatosita maappointments tichiti tinodini tikwanise kurescue sekuru. Saka last week mugogo ava ndofunga sekuru vanga vatofa, ndobva vafonera kumusha kuna sekuru vamwe vari kumusha
cousin yasekuru avafa. Asi vanenge vachinzi cousin like havasi mumhuri mumwe chete. Saka mukoma asi vari cousin, mukoma wavo handiti wekune imwewo imba. Ndokubva vafona akati uyai kunoko. Akati unogondifonera kuti ndiye kunoko. Uyu ninge ariko wani ikokoko Lavi kutaura baba vangu inini ariko wani ikokoko. Zvikanzi Lavi handisi kuda kuti auye kunoko because hama dzavo muno muHarare tisu nasekuru wavo vakafonerwa but sekuru vakazoritaya vakaenda kumusha. Zvikanzi inini ndakasobva Harare tenezako munhu atori ikokoko ndiye Lavi uyu mufonerei. Saka isusu isasi kuti nguva yosekuru vanga vatoona kuti sekuru vafa ndokubva vadini. Saka isusu takazomira kuti sekuru ngavauye kunoko. Kana vauya kunoko vanochiuya kwandiri ndovaperekedza inini kuti tinoona zvoshuwa kuti kumba uku sekuru vari right here. Then the next thing nezuro munin'ina wangu ondifonera onditi paFacebook mambo endere paFacebook ndikati handina. Zvikanzi zviri kupi? Sekuru wenyu Zengeza vafa vakafa Thursday. Saka zvakadai ndipo akanditumira mapictures akascreenshota kuFacebook kwake. Ndikati ndisekuru ndikati ndibamini kava. Zvikanzi mukaona muchade. Ndopatakati isu takatozvinzwa kuma10 kuma10 kwacho ndopatakabva tatosimuka patatonanga kupi kuZengeza kuya kuma12 ndopatakazoya kuno tatopedzerwa mapurisa. Saka totogadzira kuti tiende. Saka zvese zviri kutaurwa izvo ifake. Bamnina havafi vakasungwa because he never made that anyone. Isu tiripo hama dzavo kuvapupurira ende tiri kutorwadziwa nestate yatakavaona vari patakavabuditirwa muholding cell. Mupurisa ati moda kuvaona here munosiriswa ende we thought kuti maybe achatadza kuti ziva bamini pavakabuditsa kudai kwakutanga kuti nongedza mumwe nomumwe nezita rake vava ndimukoma ningi uyu mwana wavo ningi uyu mukadzi wavo uyu mwana wavo futi uyu ava vatataenda navo avati ava ndivazivi kuratidza kuti kumedha chaichai hapatorina because munhu akabva kuUK anzi kudhara atonzi nemasisters acho tese hazvitoti tigare kuno kuchienda iwe unodini unenge uri padhuze nababa namama kudhara. Uyu Greg akazosara achifaka uyu asobva kare. Saka izvi zvepaFacebook izvika dzitori nhema but anyway hakuna kujeri kwavanofira because isusu titoripo kuvamiririra mawitness hama dzavo because isusu patakamboenda inini ndikaenda ndina sekuru vangu 2017 sekuru vangu akazoisha 2017 takasvikapo mazuva acho ndo mamuri muna November yenguva inoi takasvikapo isusu vatatosvika tototaura nyaya zvaitikawo kunze mamiriro ekunze semunhu akanga asingabudi panze bamini vavaya. Saka vakanzwa kuboeka nenyaya dzataingoramba achingotaura ndopa vakangoti budiri kubuda murumu mavo mavaigara vakakirwa watanga kufamba vachiti mutaure nyarare. Saka isusu nasekuru ndakabva tatya vatati sekuru vatonditi asambeni vatatobuda tichitotiza takutotya tanotirowa because aitoona seoneka kuti munhuka dzinenge dzatotacha mabvudzi zvaangakaita musoro but anga asina tsvina zvaaite izvi zvinezvi vane tsvina but time iyoyo anga asina tsvina iratidza kuti munhu ari kugeza and musiling zvokugara musiling is either vakatopinda musiling hazvina nguva vapinda musiling vakatopinda musiling vachitiza nezuro kana kuti vaitotiza chitunha chavanga vaona chafa vakatireka ndogara hangu musiling otherwise zvokuti vaigara musiling aiwa idzodzo ndonhema because 2017 inini ndakataura navo bamudiki vangu inini ndaendapo muna November ndikatovaona vakatinyararidza nyaya yataitaura vakati tinyarare. Aiwa kuti 2017 pakabviswa ngari patakaenda mashure meCovid bamini vanga vakarara mudhani. Aiwa ndokuti patakavaona face tikatovanzwa vachitotaura 2017 papa but patakazodzokera ipavavo patakadzokera pane pati andandasiya patakadzokera paCovid tichizoona sekuru vakurwara iki ava wisasi pekuti ndivo kozi takasvika mumba muine munhu anga akarara pasofa. Munhu anga akarara pasofa uyu anga akafukidzwa magumbezi asaine bhutsu akafukidzwa magumbezi musoro zvese. Saka isusu padhore toilet yavo tichipinda passage papane stethoscope nemapirisi neBP machine chichichi zvairatidza kuti sekuru kunge mamwe nadhokta takatadza kuzvinzwisisa. Saka semunhu gogo wanga asingadi vanhu kuti tibvunze zvakaona zvepamba pavo isati tafambira kuona sekuru zvainetsa taizotodzingwa sekuru vacho tisati tavaona. Saka tisi takaenda tichingozvibvunza. Saka ngakarara pasofa papa ndiani? ndiGrandi. Tikati Grandi anogara akavharirwa murumu mava habudi murumu Grandi. Zvaiita kuti wanze kuti kune munhu ari kuovhasiya Grandi ari pasofa vaitomuvharira mumba. Akavharira Grandi kumashure kwokunge Grandi aroora ivo nenyaya yekuti ndokunga vanga asingadi kuti mwana vavarorori vavadzinga mukadzi ndopa vakatanga kuvharira mwana vharira Grandi. Asi Grandi akatombonopfimba musikana kudzoko kwarusapo akatomuda arambirwa mukadzi asingadiwe ndobva akataura baba vangu akati baba uya mukoma yamutaure namai
vadini vauramba mukadzi wangu ipapo angasobva kudhara kuuk pacho ndobva akauya baba ndobva aenda unotaura namai ndobva mukadzi apinda asi vakazomudzinga saka ndopakuzotanga kumuvharira manje kuti vokuroorerei ndopakatangira nyaya saka visasati munhu watakaona ari pasofa ipapo akarara akafukidza magumbezi ndigrant anga kuto hameno ivo ndovanoziva zvezvaitika because isusu patakapinda tichiona munhu akarara takati ndisekuru patakati kuti aiwa sekuru havasiro munhu anga akareba sekuru havasi sekuru but taingova neti ambori ani ko yakararapa asi mupakanyika kuti mimi makapinda mukaende kukitchen isusu takabva tananga kukitchen asi munhu anga akarara kudining saka ini zvokuti is a medhara haasi medhara zvikuru zvakutofamba kapafacebook pamini grant vakachengetwa musini because vakauraya greg saka ndonyaya yacho saka ininiakapira ega kusina vamwe vava vasikana vakazofamba kuenda ikoko pana nekubhara saka imimi mukaramba muchifolowa muchazonzwa maripoti isusu taakutaura vanhu vari close because hama dzavo tisu isusu muharare muno muchete ende tisu taivaona hakuna mumwe munhu aiva neaccess because vanhu vaiziva unhu hwagogo saka vanga vakutya kuenda saka isusu taiva nechivindi chongoti ai hama ida tingairasi tongoenda chero tikavaona sekuru tikataura navo vari mujirawo tikasavabata chero kataura vari mumba tikangoona kuti sekuru avo zvedu zvadini zvatinakira saka dzanyaya dzepafacebook idzo but otherwise granti tinotomunzwira kuti hameno zvake tikaona mai vake izvezvi zvitakubuda manje nana baba kuenda kupolisi saka tinoda kuti tienderere nemukomano nehembe dzekuchinja nekunomugeresa musoro nekucheka manails avo vari kutotyisa saka tichazonyatsokudzai detail rese don't worry is like enough yekuti vanhu vane nyaya yacho chaiyo chokwadi munaye mugrupu zvekunze zvimusanyepero chero mukazvona isa henyu muno kuti tizive kuti zvii zviri kuitika vanhu vari kuti chii but we will tell you tasvika kupolisi because polisi yakati ichada maaffidavits edu ehama nehama dzabhoko hama dzabhoko avaranodziziva because since bhoko vakaroorwa kuma70s kana amweni vavo chaivo vakasvika pakufa vasingavazivi ende hama dzinotovaziva gogo asi isusu ne2 or 3 vamwe isa havavazivi since kuma70s pavakaroorwa isusu hama dzavo hatidzizivewo vana vavo vari kuuk vacho hapana rokukwanisa kuvabata tamboedza kufonera makazini aimbobatana navo vakavaendesa ikokoko vari kuti the moment takangovayambutsa ukama wakabva wapera tomboziva kuti varipi tikati because taida kuti vazotiudzawo hama dzagogo kuitira kuti vange varipo to witness hama yavo nemabasa ayakaita ya saka more details to come tasvika kupolisi because polisi nezuro yakati yaimone vari in charge of nyaya yacho vakaenda kuzengeza kwacho kunotora mutumbi nekusunga vanhu unyatsonzwa rizere although gogo vainyepa zvavo kuti munhu akafandisemo mumba saka toda unyatsonzwa kuti nhasi statement yavo inenge ichiti chii